So Chipo the trouble because I has turned down a letter of demand he has sent on a Mama V. Hence, it's not formal and it's not coming from my lawyers. Let me just read letter of demand yacho Shayakaita. So it's written Mama V brand, then 21 January 2026, letter of demand, defamation of character and brand damage without prejudice to Donna Chisaya. Then ID comes from Admire Takudzwa Mushambi, founder and brand owner Mama V. Reference formal demand for retraction, apology, and damage arising from defamation. Take notice that the letter serves as a formal demand arising from false, malicious, and defamatory statement made against Admire Takudzo Mushambi and his brand Mamafi. On or about 21 January 2026, you made statements during a public live stream broadcast alleging that Mr. Mushambi is homosexual, that he slept with several men, that he practices witchcraft, and that he releases your nude photographs. These allegations are entirely false, malicious, and without any factual basis. Your actions constitute defamation and have caused serious personal, professional, and commercial harm to Mr. Mushambi and Mama V brand. Demands you are hereby required to comply within 7 days of the receipt of this letter by ceasing and desisting from further defamatory statements, issuing a full public retraction and apology on the same platform, removing all defamatory content, paying brand damages of compensation of $50,000, confirming compliance in writing. Sincerely admire. Kana pane malawyers ari panapa tibatsireiwo kuti tsamba iyi iri pamutemo here ende inogona kushandiswa here semashandisirwo ayaitwa naMama V, because Chipo ari kuti angatumire letter of demand rezvinhu zvausina kushanda kana wakangwara kana kuti uri kuziva zvauri kuita, chimboita kuti chipepa chako chinodhindwa kucourt, wapedza wozowinza masummons, toita kuti yopinda patrial. I'm ready and I have evidence yezvese zvawakalikisa nezvawaiti unazvo. People can easily forget, but memory won't finish, and next time itai kuti mapepa enyu auye namessenger not pdf idzi. Timboitawo chidzidzo 1, not kufunga kuti masocialite ese madoko haasi emutemo. My legal team are ready for this drama and make sure your evidence shall save you. Kikiki namawadem, kune vanoziva mutemo chibaba chandasenderwa choshanda here kana kuti munhu akutongotraya kuita scam hake uyu anzi kuchikidzirwa nembwa dzisina mazino. To be honest, inini I'm loyal to entertainment, but zvandiri kuona panapa ndiri kuona senge pana achanyura chete. One person achanyura. Mama V, I know kuti he is not crazy kusenda tsamba iyi. Handisi kuti ari right kana kuti ari wrong, because both of them vane zvavakataura. Nezurowo kuTikTok live Mama V vane zvavakataura, and then Chipo nhasiwo pane zvaataura. But manje Chipo kana achiti my lawyers are ready, chichichi zvese zvaari kutaura izvika zvoda uine mari pasaidi ndo zvatiri kutaura. Mama V vanogona kuihwina because Mama V vatotanga ipapapa kutotanga kudzifambira. Vanogona kutoti with his last cent vanogona kuita kuti nyaya iende kumberi, because pane munina wavo, remember pane munina wake Mama V ari involved panyaya dzacho dzese idzi. And then more boys advice yake ari kuti Chipo na Mama V, this issue can be solved amicably. Legal process is a painful experience to both parties. The entire action is traumatizing and you have to spend more money to give lawyers. That's my humble request with utmost respect to both parties. You can sit down and talk the issue. A phone call and humility can end the issue. I love you all. Ende ndochokwadi vanhu vangavataurira zvipere panoti vaende kucourt, because tinotoziva kuti pane achachema chete. And especially kana usina mari unotochema chete, unotopa chema chete. Handisi yangu. Chipo is still bragging achiti this is not a formal letter, Mama V should do this. Ngava nditrechi. Let me just read what lawyer mumwe, because I was just picking up kuti ma lawyers ari kuti chi. Kana uri smart ka unenge uchida kuita kunge uri kuziva sterek, saka ndabva ndaina unotsvagawo zvinhu zvekuti ndiite senge ndiri kuziva ini ndaona zvangu. Hanzi panapa nalawyer panapa letter of demand aide messenger of court Chipo. Masummons ndo anoda. Kana wakangwara itopindura tsamba iyoyo, and again you don't file a letter of demand ku court unless if it's small claims court. Mukunzwa kanyaya dzacho kuti unless it's small claims court. So lawyer ari panapa ari kutotaura kuti aiwa Chipo, kana wakangwara iwe wega ita zvatotaura letter iyo, because the next thing you will be surprised. Apa achiri kuonerwa nevanhu pasocial media ka, because tabotaura kuti Chipo idofo
iye ari kutotaura kuti aiwa hatisi tese madofo but nditoziva kuti akatotaura ega kuti idofo ende zvinotooneka kuti idofo. Iyo nyaya yekusungisana vedu yakabva kupi nyaya yekuda kungosungisana? Iyona mutemo wecyberbullying nekuita sei zvinhu zvaakuda ngonzi munhu wese akangoda takusungisana. Veduwe tofarirepi tofarirepi kwese kwese kungonzi kusungisana da kusungisa da kuita sei zvinhu zvacho. Let me just read as well another comment from a lawyer. And there are two different types of letters of demand. The first, which is issued by the court, is for small claims court only. When one is demanding money which is above the jurisdiction of the small claims court, like in the current case, the person acting as a self-actor or through his or her legal practitioner can issue a letter of demand, after which process he or she will then issue summons which will be stamped by the court and served by either the messenger of court or sheriff of the high court. It is in those summons that he or she will allege that despite demand the person did not comply. This is the first stage. This is the first stage that you receive. It's just a formal letter yekuti 1 2. Then the next thing mama viwacha officialize ndo pachazo no save one messenger of court, and then the next thing kwenda court if she doesn't comply. Pane evidence yekuti client yedu yakambotaura newe pekutanga ukaignore that. The second time tikaita sheriff tikaenda via the court, you do not listen, and then now you have to comply, you have to pay. Kiki Bedasa akaitwa sei? Kiki last year taisataura nyaya yake yekuti $18,000 akaignore, and akaignore yekutanga akaignore asevwa nemasheriffs zvese akaignore Kiki. I remember nyayo akanyora 18,000. Motikari ikaenda, mota yake yakaenda izvezvi ari kufamba netsoka 1212 akwa Toyota akwa yakatorwa ikaatachwa akaswa for 18,000. Saka handizivi hangu kuti sisa vada kuramba vakahadhira vachiti mama vhi zvakati vanhu vachati havasi kusapota. Pane vanhu vachauya vachiti hatisi kumbovasapota mama vhi what. I know there are people who hate mama vhi zvekutodaro. Pane umwe munhu anenge akatovenga chipo. I don't hate them, handide kunyepera. I'm just loyal to entertainment. Vese vari two handichombovavenge, ndovavengere ndovaziva ndeukama nawo, but I'm just loyal to entertainment zvangu. Kuti kunenge kuine drama ndokwatinge chingokweshedzera, tinge chingopeshedzera ikoko kwacho ikoko kuti drama torida ndobasa ndokubasa chaiko kudrama. So I hope that they will be able to sit down and talk about it and not take the legal route, because once they take the legal route it's chai for them. Zvapera hakuna, because once vangoti chipo chidofo chaari kuda kuita ichika akangodaroka akatadza kuda kutaura namama vhika, it's over for them. I don't know what you guys think panyaya. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya.